Mhosva yangu yakatika ndiri pachechi. Ndakafomerwa nemwana anogara kuMarai chiti ndakamubata makaroni pachai. At Master Key and Locks, we provide locksmith services for all your key cutting using latest state-of-the-art equipment. We program key cores to produce an original durable key for all types of cars and house keys. With this latest technology, we cut keys in 20 minutes while you wait. Days of importing lost car keys are over. Locksmith key cutting services and programming ECU cloning is our everyday business. We open locked doors for all cars and houses. We repair and install remote control programming. We have backup space for remote batteries, and we do remote leakage repair, new lock sets, key renewal and replacement, door lock and ignition repair. Call now on the numbers on your screen or visit us at 59 Central Avenue in Harare. Makadi muri yeZimbabwe nokuchingamidzai pano paSly Media TV. Zita rangu ndinoitwa Pelagia Wekwampurwa kana kuti Sokostina. Ndichikuchingamidzai muchirongwa chedu Home Away from Home, chirongwa chatinoya nacho mushure mekunge tashanya majeri akasiyana siyana, tichitaura nevasungwa vakasiyana siyana, vangava vakadzi vangava varume, kuti tinzwe kuti imhosva ipi yakaparika uye nemararamiro avo avanoita vari mukati mejeri. Ndinovimba kuti nekuda kwechirongwa ichi takuona kuti aiwa kujerika taiva nepfungwa dzataiva nadzo, asi vamwe vakutobuda mujeri vachigona kugadzira motikari, vamwe vachigona kuruka, vamwe vachigona kuvota zvakasiyana siyana. Ndiro dingindira ratinoya naro nekuda kwechirongwa ichi, mudzidze zvinoitika mukati memajeri. Saka nhasi muri yeZimbabwe ndiri munzvimbo yeGweru, pari zvino ndiri paHwaHwa Young Offenders Prison. Panoona mukono nemukomana anonzi Bongeni Ncube ane makore 22 years ekuberekwa. Regai tichinzwa panguva ino zvizere kuti imhosva ipi yakaparwa naBongeni kuti ange achirarama ari musungwa panguva ino. Ndinokuchingamidza Bongeni, wakadi yako? Ndiri right zvangu. Uri right ka? Iwo vatariri panguva ino vakada kuziva kuti imhosva ipi yawakapara iwe kuti nhasi wange uri kurarama uri musungwa panguva ino? Mhosva yangu ndi-indecent assault. Yakaparika 2022 muna July. Mhosva yangu yakatika ndiri pachechi. Ndakafomerwa nemwana anogara kuMarai chiti ndakamubata makaroni pachai. But as far as I'm concerned, ndiri pajeri muno. Pakoti ndakatongwa 7 years. Over ndabvisira 2, ndasara ne5. Over pacheri ndazobvisirwa ne2. Over ndasara ne3. Saka ndiri kubuda 26. Alright Bongeni, chakuti achidzoka mashure pazvatata kunzwisisa, iwe wati wakatongerwa indecent assault mushure meunge musikana wekuMaraini muri pachechi. Achiti wamubata iyo mugadziko ake nepanhengo yake, ndizvo ka? Tinoda kunzwisisa kuti chii chakanyatsoitika musi wacho kuti iye azoti ai wamubata, kuti agokupomera kuti wamubata yaita zvinhu izvi. Chinhu chakaitika mazuva e40 ikoko. Saka inini ndogadzira PA system pachechi. Saka ndakainvitiwa ikoko kuti hai komana chimbouya kumborova ka-PA system ikoko. Saka nezuva rekupedzisira ndiri pachechi zveSaturday. Ndakasvika necheya yangu time dzekuma44 kune vanhu vatozara vanhu, but pacheya iyi iri pasaita ndakasvika kusina kana munhu, kuna kungela munhu. Inini over ndasvika ndagara neyangu che pasaita. Over ndarova nehope. Ndarova nehope papaya
Ovha ndaisa ruoko rwangu pachair iyi yake. Iye handida kuna munhu pachair. Manje iye pazogara manje kwake kana kuzondiudza kuti hai komana chii ndikumbura kugara, iye ovha asvika agara, inini ndakarova nehope. Inini manje papa ndakutomuka kuti chii ipapo nyaya yatotanga. Ndopakati wamubata magadziko nenhengo yake. Iwo uri kurimember here ruoko rwako richienda kunobata, wati wakaisa ruoko unotoangwarara, uri kurimember here uchiita sekuti wabata muviri wemunhukadzi akagara pasaidi nemo? Alright. Iwe wati wakanga waenda unogadzira PS system. Nemusikana waimuziva mamakamboonana here kana kuti yanga ingori wangoenda kubasa zvako iwe? Mumzi wake ndomuziva, muchemberi wake ndoziva muchemberi wake. Muchemberi ndo waunoziva? Muchemberi wake ndiye ndinomuziva. Uchireva amai vake ndizvoka? Iwe uchizonzwa kuti ndo zvaitika, chii chakauya mupfungwa dzako panguva iwe? Inini handina kuzofunga zvakawanda. Iwo pekutanga muchemberi wacho havana kumboovhera vaudza mufundisi, because kwakuna mufundisi. Havana kuzoudza mufundisi kuti hai kune mufundisi kune nyaya yakati. Iwo muchemberi wake akaudza mudhikoni 1 nemudhikonikazi. Vaudza mudhikoni nemudhikonikazi vobva vafonera mapurisa kuzova iro kuma-6 kwakuma-6 pa vafonera mapurisa papa, obva mapurisa emulokeshi obva ati toya izvozvi kune nyaya tiri kuzigadzirisa. Takutochaisa papa kuma-8 tichibuda gate ne-PA system takutokeche komana so kureva nyaya yekuti ndopakanzi wabata munhu. Iye musikana uyu anga nemakore mangani? Wakazoona mukana here kuti uzive kuti anga nemakore mangani? Hauna kuziva? Ndina kuzouziva. Saka ipapo paitaurwa nyaya yacho, iye musikana aiti wanyatsomubata sei? Waisa ruoko muhembe yake here kana kuti aiti chii? Iye kanya chitaura kuti ndakaisa ruoko muhembe. Ndo zvaanotaura? Alright, ndo zvakaitika. Wazoenda kukoti, wati wakaenda kukoti ukanopiwa 7 years. Iwo paungori mukoti wakapiwa mukana here wekuti uwane wanokumiririra, lawyer? Lawyer? Wanga usina lawyer? Ko musikana akapiwa here mukana wekuti ataure mukati mekoti? Mukati? Musikana akadedzwa here kuti akwanise kutaurawo saidi rake kuti chii chakaitika? Takaenda pachirumu chinoenderana nezera rake. Ovha ataura inini ndichimuona kuTV, iye ichindiona kuTV. Ichitaura nyaya kuti wakaitika so. Alright. Iwe uchikurangarira mashoko aitaura musikana wacho ari mukoti? Mashoko? Zvaitaura uchikurangarira? Yaiti chii? Iye musikana because mumzi wake akazotaura futi muchemberi wake ukuthi pama-street papers akazotaura kuti pekutanga inini ndakatanga ndichiramba. Ubva muchemberi wake akazotaura futi kuti ubva ndapedzisira ndavhuma. Ubva inini ndazobvunza kuti ndakavhuma sei mhosva inini ndisina kuita, ndovhuma chii? Ndo zvakataura mai vake? Ko musikana iye akati chii? Iye akataura futi kuti hai mukomana akandibata seshuwa. Akataura because chero akatsikirira chero izvozvo zvakataura mai wake. Ndo zvaakangotaura zvimwe chete izvozvo? Alright. Iwe uri kuedza kutsanangura kuti mhosva iyo hauna kuzviita, asi musikana ari kuti wakazviita. Amai vake vari kuti wakamboramba, wakazobvuma sei? Iwe uchipiwa 7 years dzichizobviswa, sezvotaura kuti chibviswa, asi uchimbopiwa 7 years uri mukoti, wakanzwa sei? Nini ndakashamisika, ndakapusana kufeinda. Chero muchemberi akachema iri pakoti, muchemberi wako akachema kuti ndizvo here izvozvo mukomana akutopinda pachiri. But izvezvi muchemberi vakutofara kuti hai mukomana ari kuita kosi akati. Saka iwe wagara nguva yakareba sei munhu?
muno ndani ndakauya muno workshop ndakauya last year muna June. Saka kuratidza kuti ndani 14 months. Wane 40 months uri muhusungwa ndizvo? Hai ndiri muno uchita workshop. Alright, saka iwe wasarwa nemakore mangani kuti uchibuda? Inini ndasarwa negore point. Nechi? Ne1 point. Ore kuti uchibudako. Alright. Bongeni panguva ino toda kumbozivawo iwewe. Wangotitsanangura kuti waita zvePA system pachechi pachizoitika nyaya yako. Tikada kuziva kuti iwewe uchikura panguva uchiri kunze uko wakakura upenyu hwakaita sei? How was your life when you were outside? Upenyu hwako wanga wakamira sei? Ndakati ndichipedza chikoro kunyora O level yangu form 4. Ubva ndakatanga kuhasla tsvaga mari ndiri form 1. Zvinhu zvokuhasla ndakatanga ndiri form 1. Ubva ndazonyora O level yangu 2018. O level yangu. Ubva ndakanyora 7 masubject ndabuda ne4. Ubva ndatanga zvekuhasla zvokutsvaga mari. Ndichienda kuchechi ndichigara zvakanaka nevabereki. Alright. Makaberekwa muri vangani baviri? Isusu tiri 12. Muri 12? Iwe uri chinambani? 10. Uri chinamba 10? Alright. Iwe wati wakatanga kuhasla uri form 1. Apa pawaihasla waida kuchengeta vabereki vako here kana kuti chicha akaita kuti ude kutanga kuhasla uri mwana mudiki kudaro? Ndanibhalansisa kwese. Kuti kuchengeta vaningina vangu futa vari mutevero. Moms. Baba. Plus nemasekuru mana mbuya. Ndichiona kuti mari yeschool fees chimbira isi kubhalansi. Saka kuzodai mari yokuregister paform 4. Ndizvo zvinhu zvakaita kuti ndihasla. Maybe paPA system yangu kunoita zvinhu zvakati. That's why chimwe chinhu chakaita kuti ndihasla. Maigara kupi papo? Pawaita zvekuhasla waigara kupi? Kana ndiri pazhe ndiri kugara kuBulawayo. Maigara Bulawayo? Ndiko kwakaitikira nyaya iyi ka? Alright. Saka pawaihasla apa chii chawainyanyoita? Waitengesa here kana kuti? Ini ndandiita zvinhu zvakawanda semurume. Ndanigona kupinda paminda yevanhu, paPA system futi, pakupinda pakuloda jecha pamaroli muroni. Saka ndandiita pakuchovhisa pamakombi. Ndakamboita bhabhameni futi. Saka zvinhu zvakawanda. Alright. Saka baba namai vako vachiriko zvavo vapenyu vese? Ndara ndiye akazofa. Baba wakazoshaika? Asi amai variko? Mai variko. Mama variko? Saka mama vachiona uchipiwa mutongo uchiti wakuenda kujeri, iwe uchivaona vairatidza kuti vainzwa sei? Kana pavanozve vachikuona kuno vanenge vachiratidzika kuti vari kuvazvitambira sei nezvekuti iwe waugara uri musungu? Havasukufara. Mama wakazvitenda here kuti hauna kuzviita zvishuwa kana kuti? Hai. Mama? Vakati chi? Ivo muchembero vakati because inini munhu ndandanana naye aizikama patumba. Aizikama kuti hai kune munhu anodanana nambonyeni. Saka musikana wako maipindawo same church imwe cheteyo kana kuti wawaidanana naye? Ndandanana naye aipinda Sabata futi. Pachechi pamwe chete ipapo? Hai, iye aipindira kutown, ini ndichipindira kumalocation. Saka musikana wako akazvigamuchira sei? Musikana? Akauya here kukoti? Kukoti? Kukoti akambouya akautsiwa namuchembero. Saka kuna anomboyera chikuona? Muno anouya namuchembero. Anenge achiti chimanje paanokuona uri muno? Chero ari kutaura kuti akasukufara. Asi kufara? Akasukufara. Alright. Tinoziva kuti munomu kana muri mujeri mune maprogram akasiyana siyana amunoitawo
kuita kuti pamunozobuda mukwanise kuona zvekunoita. Ndofunga matiri muno mutikona tunenge muworkshop, saka tingada kutanga nekuziva kuti iwewe Bongeni ndeipiwo program yauri kuita uri muno muworkshop, nokuti wati muworkshop wako ya last year muna June, kuita kuti pfungwa dzako dzisarambe dzichifungisisa uye wacho uwanewo skill yekuzoshandisa kana wabuda mujeri. Muri kutaura kuti tiri paworkshop workshop. Muri kutaura kuti kune maprogram akawanda muno. Kune maprogram akasiyana siyana. Inini ndiri kuita welding, course yewelding. Ndofarira kutenda vadzidzisi panga vari kundidzidzisa. Ndakauya muno paworkshop ndisingagoni chero kunama chero kubata client, but izvezvi hai ndakutogona kunama, ndakutogadzira mawindheater, madoor frame, mafresh door. Saka zvinhu zvakawanda tiri kuzigadzira, mabhencha tiri kurepair zvinhu futi. Chero kane ngoro yako yakafa togona kurepair futi. Ndakanyora ipapa musi wa25 July. Saka theory ndakanyora musi wa25 July, ndakamirira results kuti abude. Alright, Bongeni, ida kukupa mukana panguva ine kuti utaure nemhuri yeZimbabwe. Kana unewo zvaunoda kubatsirwa nazvo, the help that you need uri muno mukati mejeri, uchiita zvako zvaunoita. Ndiri kunzwa toni yako kuti uri muNdebele, saka ndada kukupa futi mukana zvakare kuti unogona kutaura nechiShona, wapedza otaura nechiNdebele, kuitawo vamwe vanoona chirongwa chedu ichi vanenge vachida kunzwawo kuti uri kuda rubatsiro rwakamira sei, kuti ukwanise kuzobatsirikana wakamirira kubuda kana kuti uchirimo mukati mejeri panguva ino. Ndingataura kuti ndoda kuwadzisa vafuwi wetu, my brothers and sisters avari kunze kuti muno mukati muno hakuna kumira fine, hakuna kuchiva. Iko kune maadvantages okuti zvinhu zhinji toitirwa nejeri. Maschool fees togona kubhadharirwa nejeri. Saka ndoda kuwadzisa lavafuwi tavasebhulawayo ekuti hai mele veve cool, mele veve phansi, ngoba lapha kukho mnandi ejeri la. Behlale be careful from mosha, besabathabathe mosha. Alright, saka une here zvauri kuda kuti vakubatsiri nazvo? Ini ndotaura kuti kana ndichibuda muno mujeri rangu, ndichipedza jeri rangu, ndoda kubatsirwa maybe nokuona basa, maybe kumakambani. Alright, une mashoko here aungada kutaura kuna mai vako panguva ino kana vachiona chirongwa ichochi? Unogona kuita zvakare neShona, unogona kuita zvakare neNdebele. Ndichitaura chero kuna Muchembere. Kuna Muchembere, zvaukuda kuvaudza zviri pamwoyo wako? Ndotaura kuti ndotenda kuna Muchembere pazvinhu zvese akandiitira. Kutadza ndakatadza, past is past, we look present. Kupinda muno sometimes vanhu vanokutarisa semunhu akashata. Saka ndoda kutenda pana Muchembere pazvinhu zvese akandiitira. Past is past, we must look present. Ndotenda futi pakumubhadharira mari yeschool fees muno. Alright, atinokutenda Bongeni nenguva ino yawatitendera kuti tigone kutaura newe. Tinokushuvirawo kuti igova nenguva yakanaka. Wati wakubuda rini zviya? Ndakubuda 26.
Alright. Muri Zimbabwe ndiye Bongeni Ncube, mukomana nemakore 22 years watanga tichitaura naye tiri pano paWawa Young Offenders. Ari pano ataura kuti iye inini ndakapomerwa mhosva yekuti ndakaita indecent assault. Pane musikana ari kuti iye ndakamubata magadziko ake ndikamubata nenhengo yake, ndio mhosva ndakabatwa nayo ndikapiwa makore 7 years asi akazobvisirwa makore ake. Ata zvakare akati pari zvino akapinda muno asingagone kana kugadzira zvekuwelda izvozvi asi ko zvine zvaakukwanisawo kugadzira zvinotobatika zvinooneka achisvira kuti paanobuda kuno awano kana makampani anoda kumbatsira. Kune vachida kubatsira Bongeni, namba dzangu ndo dziripo pascreen, munogona kundibata kana kubata Sly Media kuti mukwanise kubatsira mukomana iyeyu. Ndichikutendai ndekuona chirongwa kama muchita rambai muchiona chirongwa chedu Home Away From Home. Until we meet next time, don't forget to like, follow and subscribe. Regai ndikutendai ndikusiye pano chisarai zvakanaka. Ndini wenyu Pelagia Wekampurwa kana kuti Sokostina.